Hama dzangu nyika yamira kuminama. Sevapostora, tinofanira kuti tisumuke. Tipe munyengetero, tipe rumbidzo. Kuti zvinhu zvitange kumira zvakanaka, zvinhu zvitange kudzokedza. Awa mapurisa edu enyika anotaura iwe kuti Judge Evans Zinzombe ane 36 years. Yanga achitsvakwa nemapurisa awanikwa akazviuraya. Judge wakauraya mukadzi kuburuwayo. Iye ndokuzozviurayawo. Ndokubva aona zvakakodzera kuti asire nyika nhamo, asire vana nhamo, asire dzinza rose nhamo. Izvi ndizvo zvinhu zvatiri kugara tichitaura. Tichiti chihure chakapromotiwa neivo vanhu vari kutungamira nyika. Zvino chihure ichi zvachakapromotiwa nevanhu vari kutungamira nyika hachichadi kupera munyika, chatova chituko. Hino vamwe kana vakambofira chihure, zvino ivo vari kutungamira nyika kana vakaurayira vamwe chihure, nyika ingarega seiko kuramba ichingoramba ichitenderera panyaya dzechihure nechipfambi? Tarirai muone mhirizhonga mawandiro adziri kuita. Gare gare kuno wafa, gare gare kuno wainda, gare gare kuno wapondewa. Chero iwo mapurisa achatozvigoniwo. Chero iwo mapurisa haasina pokutangira, havana zvokushandisa zvakakwana. Imo mudzimba inongova bungozozo, baya wabaya. Chikonzero chii chaita kuti vakadzi vahure? Chikonzero ndechekuti nyika haina kumira zvakanaka. Mune dhimoni rechihure ratenderera, asi zvemudzimba mune zhara, nekuti varume vazhinji havasi kugona kuchengeta mhuri dzavo. Izvo zvoita kuti vakadzi vange vachiita maboyfriend kana kuti zvikomba, kuti vakwanise kunge vachitengera vana zvekupfeka, kuti vakwanise kunge vachitengera vana chikafu. Asi tarisai kwozvosvika nyika. Zuva nezuva unowa kuti kuno wafa achiurawa, zuva rimwe nerimwe kuno wafa achiurawa. Zvichanaka sei kumapostora? Zvinonaka chete kana isu semapostora tasumuka tikatanga kutaura zvokwadi. Kuti zvokwadi yababa Johani inoti kudii? Zvokwadi inoti ngatimirei pazvokwadi tichiri vazvokwadi. 2023 gore ratiri kupinda iri vapostora, ngatiendei tinoisa chimisikidzo chababa vaJohani chezvokwadi.